seWickneri Chivharo apa DJ Towers mota nemari benzi renyika benzi reZanu-PF achiti iwewe nyango vanhu vachikuseka sete tichikuona uchizora dovi uchizora huchi zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana uchiumburuka mumadhaka uchiti pamberi neZanu-PF vanhu vachikuseka saka ndati tora mota yateremo nezvanga achiitapo kuTrabablas Towers idi huchi Trabablas idi huchi handiri kuona huchu tozora huchi idi huchi andozo guys hapasina congestion paTrabablas andozo idi huchi kani huchi ndawapa marwavo president seWickneri vari kudedzera kuti dzungu rinobhadhara vanyora ivo vachiti today I wish to reward Mr. Tawanda Timothy Marimbe aka DJ Towers for a different and unique ride of patriotism and loyalty. At times dzungu rinobhadhara sure. A big congratulations to you DJ Towers. Please go and see Victor at Exclusivity Car Dealership. Your brand new sparkling new 2025 Toyota Fortuner 2.8 GD6 is fully paid for and ready for collection. In addition, you will get $5,000 pocket money in cash. Uzore hani muviri wese nekuti idi huchi of which ndo zvanoita iye DJ Towers anosara achizvizora zvese achiti idi huchi. Asi imwe nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kudedzera kuti Pashinjava Panganai by Beth Muprofita wedu wenhema wari kupodcast yana Zigo nana Sparks paakadedzera kuti iye DJ Towers mudzimi yakamurasha. Ukaona DJ Towers apuhwa mota hazviiti angaitaurira kuna nyaya yaScott kuti Scott hambofa akaita DJ Towers brand ambassador. Saka ripo mumwe munhu auya akati iye seWickneri giving DJ Towers a car is a direct response to Pashinjava because Pashinjava akadedzera kuti mudzimi inenge yakurasha ukaona uchipa DJ Towers mota. So handiziga tinoti kudi because nyaya iripo ndeyekuti DJ Towers vafara zvisingaite vanoswera vachiseka vachiumburuka vachizora huchi vachizora dovi zvese zvakasiyana siyana. Saka seWickneri vadedzera kuti ivo he has been called names mocked on social media and even accused of being lunatic, but he continued to shout out idipfe. Aripo mumwe munhu auya akati Wickneri ndiye mbinga yega yatongopawo Towers zvine musoro kwaBoss Jinimbe aingopuhwa seshampompo omuka akazvirutsira nekudhakwa. Kwa Pashinjava Panganai by Beth aita sei akadzingwa aba. Saka munongoziva mega Pashinjava aizama kuda kuputisisa DJ Towers but DJ Towers akazomubira plus futi munongoziva Panganai zvinhu zvemasim2 anozvifarira anenge aitoda kudla DJ Towers kumagaro. So guys handizivi tinoti kudini nazvo asi mukaenda mukanotsvaga podcast yaZigo naSparks paripo paaitaura Pashinjava Panganai by Beth Muprofita wedu wenhema chiti midzimu inenge yakurasa ichikupa mari zvinhu zvese iwewe wobva wanopa DJ Towers mota and ukapa DJ Towers mota midzimu inotiza. Scott hambofa akaita DJ Towers brand ambassador. Thank you so much.